Kanoiwa namandoweta vano nhaudzenyudzo manhoko dzozuwaro chishanu mwedzi uno wachikumim mambo mutoko nyasi waburika ari kureketa iwo kuti vari kufara bano zviri kuitiwa no ari kuunga matombo matema ari medu muno mamutoko watiwo vanhuwo mamutoko varibe kana chibodzi vari kuboya apawo zvatotsinhiwa nevakuru kutaro mutokoro vachitoti paribe kana chibodzi vari kuboya hurumende yakaita zvayakaita apa ndiyo ino masimba ese kuti wachinje mitemo iri kuitika ipapa kureketano kutaro mutoko paribe kana mari bodzi inowana nokuti waribe mutemo unosunga makambani kuti agowapa mari zvinhu zvinotorwadza mabi angu asi tinoemba kuti nerumwe gore zvichachinjawo tindori munyaya yakadekerekera pabodzipo kwai kuchiredzi wanhu vaikweyo vari kufara bano zviri kuitiwa no kambani iri kuchera marasha yokuindia kambani iyi kwai iri kurega kuita zvainofanira kuita zvainofanira kuita zvinofanira kureketiwa noema ipapa zvinhu zvizhinji kwai migwagwa nozvimwe kunyangwe nemweya wokufema chaiwo waita kunyangaritsa kunzvimbo yochiredzi iyi idi pakatonyangaritsa heno vakuru vedu kuti vanotofungireiwo kureka zvakadari zvinoitika mumwe mumiriri wedare reparamende anonzi Godfrey Store aendesa vamunangagwa kumatarodzi mhosva anonyaya yekuti wakabvuma kuti bumbiro romutemo richinjiwe heno mabi angu hwendo huno kuti zvichapererepi ticharamba takandoringa zvese zviri kuitika zvii zviri kuhwadza mabi angu kufunga kuti kureketano mushongodzi wamupengo uchiri kuboyekaba muzvipatara zvehurumende iwo hurumende wakungoramba wachindoti wanhu vareke kugopaparika asi warambe wakadipfama hawo nokuti mishonga iripo asi chokwadi ndechokuti mishongayo pachiribe ipapa pamishonga yese yapihwa iyi Zimbabwe yakanga yapuwa mishonga miriyoni nozvuru mazana manomwe asi kureketa kuno miriyoni bedzi ndori mushonga iri kusikana kuti yapuwa vanhu heno kuti zviri kumbotekaira sei asi kwaiwa nomari dzavo aiwa wakukwanisa kuenda hawo koboya mushonga kuzvipatara zvakazvimira zvega vachibhadhara mari inoita madhora makumi mairi yokuamerica kana kutoti madhora makumi mashanu chaiwo kana uri munhu wokunze kwenyika idi pariba kuziva kuti zvichagotekaira sei ipapa mune imwe nyaya iri kuhwadza mumiriro wenyika yeDRC muZimbabwe mawapanga mwanananga kwai akagopuwa mari inoita zvuru zana nomakumi mairi chaiwowo mari yokuamerica nobhangi ronyika mukutengeserana kwavanoita nomakambani zvatosaika kuzikana kuti kohoko nai munhu uyu achigoita zvii apawo hurumende wagomupa sei mariyo nokuti isusu tiribe chokuita nevanhu vokuDRC pakupanana maridzi nokuti maridzi dziri kupuwa nomari iri pari iri nani kudarika mari chaiyo chaiyo yainofanira kupuwa nayo idi tichagoziva zvizere kana tagoringitsapo kare ticharamba takatetekera mabi angu nyasi nhau dzedu dziri kuramba dzichindohwadza zviri kubuda kapachena kuti kurambidziwa kwakaita makombi kuti atekaire mugwagwa kwaita kuti vamwe wechidiki vari munzvimbo dzinogara vanhu vazhinji vataikiwe noupenyu vari kutaikiwa noupenyu nonyaya yokubata zvinodhaka zvinoparadza ipapa kureketano vazhinji vari kugara vakabatiwa nomusombodhiya vari kugara vakabatiwa nozvimwe zvinoita kuti watadze kana kusaya kuboya ramangwana riri nani dai hurumende yavo benhutsa mumugwagwa peno wairamba wachindoitawo zviri nani zviri nani zviri nani idi zvinohwadza mabi angu mhuri yavamugabe yagwendesa mambo wavo kwazvimba kudare rodzimhosva wachiti ari kuita zvinoba waari kuda kuti areke zvaari kuita zvokuti anoda kuti afukunure mutumbi wavamugabewo idi pakanyangaritsa asi tinoramba takandoringa kune inonzi intwasa short story competition iri kuda kuti vanhu vanyore kunyaya kwavo kupfupi pfupi wagoendesa ipeyo anenge anyora kanyaya kanodiwa nevanhu vese kanonakidza kwai achagopuwa mazana matatu madhora wemari yokuamerica vanhu vari kupedzisira kuendesa zvavanenge vanyorazvo zuva rochimakumi mairi mwedzi wanyamavhuvhu tinaendesawo nyaya dzedu mabi angu kwainozera vanhu vakugotenga mapfuta opeturu
kana nomari yoku America inoita dora nomasendi makumi matatu pa diesel no dora nomasendi makumi matatu anonhatu ro petrol kana iri mari yomunyika kwai diesel kutengiwa no zana no gumi romadora nomasendi makumi mashanu nomana kana iri petrol zana romadora no gumi nombiri nomasendi makumi mashanu noshanu izvi zvatandanya si kusvikira mwedzi uno upere toramba takandoringa kuti wachagodini kana wapera mwedzi uyu. Pai bangiro nyika aragotiro mabhengi ese akufanira kuti aendese mari dzavo dzavanenge vaboya nedzavanenge vaita kubhangiri wati izvo paribe mari yavanogopuwa yekubereka pamari iyi asi pari kusaika kuzivikanwa kuti kohoko zviri kudari ticharamba takateya nzeve tichigokunyepai zvinenge zviri kuitikazvo. Kwai nyasi kwatambiwa ragibhi nezvikwata chomuno nezvikwata zvokuzambia chikwata chovarume chomuno chakunda chokuzambia zvibodzwa makumi mashanu nonhatu pazvibodzwa zvitatu. Wana mai wasikana wakundiwa nozambia pazvibodzwa gumi nonomwe zvavanga vainazvo zambia ino makumi matatu nosere wapwere wachiri pasi pamakore makumi mairi zimbabwe yahwina nozvibodzwa makumi matanhatu noshanu kuzambia ino gumi nonhatu gumi nombiri bedzi tiringedzo pasi rese. Kugana wada kuvhura mumwe muchinjaniswa wemugwagwa wakadurikidzana kana chaiko idiwa biedu ari kuita kushaina idi apawo kuva kunigeria kwai hofisi dzosarudzo dzabhombiwa nevanoita zvokubhombazvo idi paribe chizvino apa apawo kuburkina faso kwagwarashiwa vanhu vanosvika zana novapanduki henokuti zvichagotekaira sei asi tinoramba chindoti mweya yavo izorore murugare. Kwai kuAustralia Qantas yondege dzavoyo yaakutoita kufukira mavhiri ondege kuitira nyoka dzireke kugokwira mundegemo idi zvakatoma zvinonetsa vabi yeduwa. Kwai Trump arambidziwa kuenda paFacebook kwamakore mairi chaiwo aita kupaumba chaiko kupupa furo nonhawi idi zvakatonyangaritsa izvi. Kwai kuno vazhinji vaakubhadharisiwa mari yokueurope inoita ma zvuru zvitatu chaizvo nonyaya yako yokubajecha kwai kuno jecha rokuitari rakachena kuti mbure tete rinodiwa fani nevanhu vazhinji idi zvakaoma mabi angu asi todifamira pano ndini wenyu mhandi wehonhawo.